Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu ndinokumbirawo kuti munge muchivigawo chitupa changu nevoice rangu. Inini ndiri mukadzi ane makore 38 ekuberekwa. Vedare nemhuri yose yeZimbabwe ndauyawo nenyaya yangu nedambudziko rangu. Dambudziko rangu rakamira sekudai so. Ndichikura ndaisaziva kuti kune zvikwambo. Ndakazoti ndapinda mumarriage ndikabva ndabuda mumarriage muya ndokubva ndazopinda zvekare mune imwe marriage, asi ndakabva ndazobuda mumarriage iya. Zvino ndakazozvibvunza ndikati koseiko varume vose avo vandinenge ndichidanana navo vachingondisiya, asi inini ndinenge ndichitomuda murume iyeye wandinenge ndichidanana naye panguva iyoyo. Ko imhosva yeiko inoita kuti inini ndinge ndichingova munhu uya wekuti anongosiwa zvinenge zvisina kana tsarukano? Ndokubva ndazozvitsvaka. Ndakati ndazvitsvaka ndikabva ndazozviwana. Ndakanzwa kuti ndiri mukadzi wechikwambo, saka ndo pandakabva ndaziva zvose izvo zvainge zvichiitika muupenyu hwangu. Zvino hapana kana murume uyo wandinenge ndadanana naye wandinokwanisa kuzogara naye. Varume zvavanoita ndezvekuti vanongopfuura nepandiri vachienda. Ndiri mukadzi wenyika yose, mwoyo wangu unobva washungurudzika zvakanyanya. Handina kana mufaro muupenyu hwangu. Vana vangu vose madifferent fathers only. Unoti paya paunenge waonawo murume anenge achiita sekunge iye anenge akamira pachokwadi newe, but zvinhu izvozvo hazvimbotori nguva refu, anobva angoora mwoyo newe. Uye pandakafamba ndakanzi ndakapiwa murume ndichibva mukuzvarwa mudumbu raamai vangu, kureva kuti chikwambo ichi pamakore ose andiinawo ndo makore ose andiri kurama, ndo makore ose andiri kurarama ndiinacho. Hapana chandinoita, ndinosemesa pavanhu. Vanhu vanondisema zvekuti ndinotofunga kuti ndiri kunhuhwa here. Apa kutaura kuno zvatowedzera. Ndakanzwa futi kuti hanzvadzi yangu zvekare akaenda kun'anga achinobatsirwa ndokubva azoromba zvekare nezita rangu pamusoro pechimwe chikwambo chandakapiwa icho. Hanzvadzi yangu iyoyo yakabva yaromba zvekare ichitutsira mishonga pamusoro peimwe mishonga iyo yakaiswa pandiri. Iye zvino kuri kunzi hanzvadzi yangu iyoyo hanzi ane nyoka mbiri idzo dzaakapiwa ipapo paakaenda kunorombeswa. Imwe hanzi ndo inondiyamwa nhengo yangu ichimurutsira mari, imwe hanzi ndo inonwa ropa pandiri. Kutaura kudai, kana ndichishandiswa nhengo yangu inogara ichingovava kunge iri kutakanya makonye. Kana ndikasvika panenge paine vanhu vanenge vaine mubobobo vanobva vangozviziva. Vanhu vaya vanobva vatanga kutondiboba zvekuti ndinozotoona ndadirwa urume. Ndikadedzwa kubasa ndinongonzi hapana basa. Ndinozosara kuzosvika ikoko uko kwandinenge ndadedzwa ndatodirwa minyama kare, ndatodirwa urume nevanhu vanenge vachiita zvemubobobo. Vedare ndinokumbirawo rubatsiro kubva kumhuri yose yeZimbabwe nevose vachandibatsira. Ndibatsireiwo hama dzangu, dambudziko iri ringe richipera. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma zvevedu we. Then vahanzvadzi vedu vakabva vazotitumidzira voice note. Regai tinzwe voice note iro ravakatitumidzira. Chikumbiro changu vedare, chikumbiro changu chakanyanya ndechekuti dai ndawanawo vanokwanisa kundibatsira, ndagona kuwana vanokwanisa kundibatsira kuti kana zvichibvira zvinhu izvi zvidzokere kuvaridzi vazvo, zvishandise ivo, zviregedze kuramba zvichishandisa ini, nokuti apa handisisina kana zano. Nokuti nyangwe ndakagara ndinongonzwa nhengo yangu ichingovava ichitotamba-tamba kuratidza kuti iri kushandiswa, asi kunyangwe ndikatarisa handine chandinoona.
Saka upenyu hwacho hwandiri kurarama hunorwadza nekuti unenge usingazivi kuti zvichanoguma kupi. Nhengo inenge ichita kutamba ichivava sekunge iri kutakanya honye. Saka handichanyatsoziva kuti ndichiri mupenyu here kana kuti ndakatofa kare, nekuti zvinhu zvakaoma kuti unoshandiswa nezvinhu zvausingaone zvichikushandisa nenzira idzodzo. Kuti nditi ndichiri mupenyu kana kuti nditi ndakatofa handichatomboziva ini kuti pamwe ndakatofa hangu, pamwe kwangosara kanhu kadiki kakabata mwoyo wangu. Ko vedare zvino ndodiko vedare, ndibatsireiwo. Ndingadai ndawanawo munhu anokwanisa kuti kunyange dai zvinhu izvi zvaitwa kanazvo kuti hazvikwanisi kuzondishandisa, kuti kunyange svikawo akazvituma kuti zviuye kwandiri hazvichakwanisi kusvika. Handizivi kuti ndingawanawo here vabetseri vangakwanisa kundibatsira kuti dambudziko iri ripere. Ini ndinovimba kuti dai ndandawana anokwanisa kundibatsira, dambudziko iri zvadzokera kune vakazvibata, kuti kana zvichibvira kunyange nechikwambo icho chandakaiswa pandiri chawanikwa nekubviswa, kuda kunyange nhau yekubobwa yese yandinoita ndichifamba, nyange ndikasangana nemunhu, inhau yokuti chikwambo icho chandinongofamba ndinacho chinenge chichikwezvawo mweya yakaipa yose. Saka dai zvaibvira ndakwanisa kuwana anokwanisa kundibvisa chikwambo ichi neanokwanisa kumisa dambudziko iri, kuti kunyange zvinhu pazvichatumiwa kuti zviozondishandisa zvishayiwe mukana, zvindishaye zvidzokere kuvaridzi. Kana zvichitobvira ndiite iye inonzi back to sender, zvobva ndobviswa chikwambo chandakapiwa ndichiri mudiki. Ndatambura vedare, ndibatsireiwo nemhuri yose yeZimbabwe, ndibatsirei tigone kurarama muupenyu huri nani. Zvakafanana kunyange nevana vandinopiwa vacho, varume vanongouya vachipfuura nepandiri vachienda vachindisiyira vana. Ivo vana vacho novedare nhai ndinovararamisa nei, ndinovapei, pokuti kunyange ndikawana basa ndinotodirwa urume ndisati ndaenda, ndinozosara ndosvika ikoko ndatovatsvina, zvekuti nedzimwe nguva ndinotoita zvokubva ikoko ndichimhanyiswa. Unotosvika kuti mhosva yawapara ndeyei. Saka handizivi kuti ndoita sei. Vanhu vaMwari ndibatsireiwo. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Please, kana kuinewo anokwanisa kuvabatsira, please uyaiwo kuinbox kwangu toona kuti vahanzvadzi vedu ava vangabatsirikana sei. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndo paya paunoona munhu achitaura iye achiti mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipawo connection, because inini ndiri kuda connection yekuti ndinge ndichipfuma. I don't care kunyange zvikanzi ndasacrifice amai vangu. Regai nditsvake message iyoyo. Pane vamwe mukoma vedu avo vakanditumidzira message iyoyo. So message yavo mukoma vedu ava ivo vainge vakanyora vakati, ko makadii zvenyu mukoma Nashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchinditsvakirawo mazvikokota, but handisi kuda vanhu vanozondirobha. Pari zvino inini ndiri kuraramawo ndiri munyika yekuZambia, asi mukoma inini ndafunga kuti zvinenge zviri nani kuti ndinge ndichingoita zvekuromba, ko kusiri kufa ndekupi. Hazvinei kunyange zvikanzi ndinge ndichisacrifice, vangava vari baba kana kuti amai vangu, zviri nani kuti ndinge ndichivasacrifice, nekuti kana ndikavasacrifice inini ndikazokwanisawo kuwana mari, ndinokwanisawo kuzochengeta vana avo vandakapiwa naMwari. Because pari zvino ndinoti kana ndikatarisa vana vangu ndinobva ndazvibvunza kuti vana vangu ava nefuture yandainge ndichifungidzira kuti ndichavapa, zvino zvandiri kutadza kuvapa future iyoyo, chandiri kunyatsokuraramira chimbori chii. Saka inini ndafunga zvangu kuromba, no matter the consequences. Mukoma vedu ava ndakabva ndavabvunza kuti nhai mukoma, saka ikoko kwamuri kushanda kuZambia muri kumboshanda basa rekuita sei? Vakabva vati ndiri accountant pane imwe company, asi inini ndazvipira. I am tired of this life of sweating for your salary. Ndiri kudawo kuti ndinge ndichingoraramawo upenyu huri nani.
vedare. Saka nyaya dzakadai dzinenge dzichirwadza kuti apa kunouya vamwe vanhu vanenge vachitambudzwa nehama dzavo idzo dzinenge dzakaromba. Then ndopaya patinozoti vanhu vaya vanenge vachitsvaka vanhu vanorombesa, aiwa hatikwanisi kuti tinge tichikuwanirai vanhu vanoita zvekurombesa, nekuti zvinotambudza uyo anenge asina mhosva yaanenge akapara. Vedare regai tibva taenda pameseji yedu inotevera. Meseji yedu inotevera yakamira sekudai so, hanzi makadi zvenyu mukomanashi chitupa changu vigai, inini ndiri murume ari mumatambudziko. Saka ndiri kutokumbirawo kana muchikwanisa kundiisirawo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe. Ndatambura neumbavha wandakaita. Umbavha uhu ndakauita 10 years ago, mushure mekunge mukoma ndaba rimwe bhegi. Saka bhegi iri randakaba kwainge kusiri kutoziva kuti mukati mebhegi imomo mainge muine chii nechii. Zvatainge tichingoita mukoma, taiva vanhu vaya vekuti taiwanzokufamba nemabhazi akasiyana siyana, zvekuti unotoronga rwendo kana kutoti taitoronga rwendo rwekuenda kune imwe nzvimbo, kunyange nzvimbo iyoyo tisingatomboizivi zvachose. Saka taizoti paya patinenge tiri mubhazi tinenge tichigeja kuti anenge ane mari ndiani, then dzimwe nguva paya pakuzonoburuka taibva tazoburutsa zvinhu zvimwe zvezvinhu zvinenge zvisiri zvedu. Nanhasi uno mukoma nditori nevamwe vangu avo vachiri kutoita zvinhu izvozvo, zvekuti paKrismasi apa mukoma vazhinji vanochema chaiko, kunyanya vaya vanenge vachibva kuna naJoni, because vamwe vacho vazhinji avo vandainge ndichishanda navo, vazhinji vacho vachiri kushanda munharaunda dzakaita seMasvingo neChivhu. Vamwe vacho ndo vachiri muHarare, but muHarare vanhu vacho vashoma. Vanowanzokutageta kutangira kuna Nangundu kunosvika muChivhu, kunyanya nyanya muMasvingo. Zvataiwanzokuita ndezvekuti taiti paya bhazi rinenge richibva kuJoni parinenge ramira richiburutsa zvinhu, isuwo taibva tangopretenda as if tinenge taburuka mubhazi imomo. Kazhinji tinenge takabata mari panosvika bhazi tichiita sekunge tiri mamoney changer, obva watopinda mubhazi zvema 2 minutes pakunoburuka paya, then unobva watoenda obva watonongedzera ringava riri suitcase, obva watoti suitcase iroro ndo rako. Paya pakunotora suitcase riya unobva watonyangarika. Mabasa awa mukoma takamaita for a very long time, kusvika mukoma ndazoba rimwe monaki. Saka zvataita ndezvekuti kana taturunura bhegi iro rinenge risiri redu, taiva neimwe motikari yedu iyo inenge yakapaka samwe, ndo matainge tichingoenda tichingonolodha mabhegi iwawo, then munhu anenge ari mumotikari imomo anobva adhiraivha obva aendesa bhegi riya to our hiding place. Then kana tazochaisa paya ndo pataibva tazodzokera tobva tatanga kuvhura mabhegi aya tichiona kuti munenge muine zvinhu zvinenge zviine ukoshwa here zvinenge zviri mumabhegi imomo. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti iniwo pane umwe musi wandakakwanisa kuzvomora rimwe monaki iri rainge riri nyowani. Musi iwowo hana yangu yakarova mushure mekunge ndazvomora monaki iroro. Then takazoti tichinovhura ndokubva tazoona kuti mukati memonaki imomo mainge muine machira aya emidzimu netsvimbo dziya dzinoshandiswa nanasekuru vanoita zvekurapa. Saka takati tavhura monaki riya, then vamwe vangu vakabva vati taifanira kuti tinge tichizonorasa bhegi iri. Saka zvinhu izvi mukoma takabva tazoenda ndokubva tazonozvirasa, takangoita zvekunozviyeredza murukova. Vamwe vangu ndo maudziro acho avakandiita kuti kana ukabata zvinhu izvozvo zvemidzimu haufaniri kuti unge uchingozvirasa anyway, asi unofanira kuti unge uchienda kunozviyeredza murukova. Saka takabva tadhiraivha ndokubva taenda tikabva tanoyeredza zvinhu zviya murukova. Upenyu hwakazongoramba zvawo huchienderera kumberi,
but zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakabva ndatanga kuita urema huya hwekuti ndakatanga ndichiona zvinhu zvine chiutsi, like mumaziso mangu umu makabva mazongotanga kungozara chiutsi, but now ndakazorikavha zvangu, but handina kuzorikavha completely kuti ndinge ndichitoona something mukoma. Ndinotoita zvekutoenda padhuze nechinhu ichocho, handichakwanisi kuti ndione zvinhu zviri kure. I think now ndava kungokwanisa kungoona zvinhu zvinenge zvingori about 3 to 5 meters from the place apo pandinenge ndiri. Saka ndanga ndichikumbirawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe kana paine munhu anokwanisa kundibatsira, because ndakambozamawo kuti ndinge ndichienda kuzvipatara zvedu zvehurumende, but handina kunyatsokukwanisa kubatsirwa. Saka ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunana private, but mari dzacho dziri kudiwa kumaprivate ikoko, mari dzacho dzakawandisa. Saka ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsirawo nemari iyoyo iri kudiwa kumaprivate. Kunana dokta ivavo vanoitawo zvekuongorora maziso. Zvekare pari kudiwa maglazi aya anopfekwa nevanhu vanenge vaine urema sehwandiinahwo hwekuti unenge uchingoonera padhuze dhuze. Mari yacho yanga ichidiwa pamaglazi acho iwawo hanzi anoita $450. Iyo ndo mari yemaglazi. Then mari yekunana chiremba panodiwa mari yekuti ndinge ndichizoitwa operation. Zvekare kungopinda kuti unge uchitaurana nachiremba panodiwa zvekare mari. Saka mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo rubatsiro. Kana kuina anyone anokwanisawo kundibatsira, ngaakubatei mukomanashi, because pari zvino ndigere kumusha ende ndatambudzika mukoma, hakuna kana chandinokwanisa kuita. Please ndibatsireiwo ndikwanise kuraramisa mhuri yangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi please ndibatsireiwo, ndakangosanganawo nenhamba dzenyu paFacebook. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava.